This has become the site of many backyards, with the Harare Municipal Council failing to comment. People are already using the same road as cars. Munofungewo nenyaya yekugara pakadaiso panorasirwa marara. Isusu zvekutochishungurudzawo kuti sei vanhu vachiita zvakadai. Zvekutochishungurudzawo sei vanhu vari kugara padhuze so. Hazvi kutiitira mushe. Tingoda kuti tingokurudzirana utsanana so. Ko vanhu vemabhinu anombouya here? Kashoma osvika kuno. Kashoma. Aita basi. Week in, week out. It has become garbage in, garbage out. But when will all this end?